vadikani, imimi vatiri kutandadzana navo makaroorana here? Makaroorwa here? Muri kubika mapoto here? Kana kuti makangobisirwa tsvakirai kuno? Shoko rabuda pano kuti kana makabisirwa tsvakirai kuno, mwakangozivisa chete kuti mugere panamba 10 muna mupfumvu kana kuti muna pfumvudza, hamusati maroorwa. Pano tiri kuti kuroorana kunokosha. Zuva reroora rakasiyana nezuva remuchato. Zuva reroora ndevanani vanofanira kunge varipo. Izuva remhuri, izuva rine tsindidzo yakanyanya, izuva rinotaurwa zvinhu pachena. Nekuti vari kuroorana ava vane upenyu hunoyanikwa kudai, kuti iwe uri kuziva here kuti wauri kuroora uyu akamira akati, ari kukuroora uyu unomuziva here kuti akamira akati. Yaiyo wazaza imba neshamwari, wazaza imba nevanhu vasinei neukama hwenyu. Vakutonoona nyaya dzepawhatsapp, vakutonoona makuhwa epamasaisai. Munazvingwarira. Ndombo yakwamuri teke. Tinotenda Dr. Mai, vateereri vese nyaya yatiri kutaura pano vadikani inyaya inokosha, inoita kuti tiwane hope mudzimba kana kudzishayiwa. Pane panombotaurwa kunzi kwanzi muto wetsenza ndomwe. Vamwe vagotaurawo zvakare kuti chi vanofanira kungoroorwa kana kuroorewa zvakafanana. Amai, hapana kufanana, hatifananidzi ngoni dzandarubva vakuroorwa kwavanasikana venyu vatatu. Mbuya Madhuve. Zvipo zvinosiyana zvagara zvinotaurwa nedenga nekusikwa kwemunhu. Chinodikwa kuvanhu kugutsikana nezvavanenge vainazvo panguva iyoyo. Semubereki mukatanga kuti sarudzai akaroorwa ng'ombe dzakati, iwe sudzo unofanira kuroorwawo idzodzo, tsitsi handitombodi zvangu. Zvinonopesana nezvinenge chipo chaanenge awana chomurume kana kumhuri kwaanonoroorwa. Nokuti mhuri dzacho dzakasiyana, mawanire akasiyana, asi chinokosha rudo. Asi mimi saka imimi dhege muri kuti vanhu ava ngavaroorwe, kunyange vari vana vemunhu mumwe chete, ngavaroorwe zvakasiyana. Kuroorwa zvakasiyana kwandiri kutaura ndekwekuti anouya mukwasha mwanakomana wavanhu anowana zvakasiyana neumwe acharoora Suzeni. Saka mawanire avanoita anosiyana. Saka dambudziko ravapo nderekuti vanoti kwanzi examu yekuroora haizi question paper rimwe chete. Nokuti matoziva mega kuti tsitsi akazoitawo zvake nesi, makorokoto kumhuri iyoyo, murume wake akaita chiremba, makorokoto kumhuri iyoyo. Ko uyu Silivia uyu asina kuzonyanya kubudirira zvake muchikoro, asi anoshanda fani pamusha ipapo, obva awanawo munhu wake akanoenderanawo naiye. Moda kukombeya zviya, ndizvo ndati hazvidi kufananidza ngoni dzandarubva. Tinopedzisira takuita chinya chegurwe chekuda kuzvidambura mwana ndewedu, mwana ngationei kuti ari kurarama ari mumawanire api. Zvozouyazve zvakare zvokuti iye ndataura kune unonzi Hama Mutogwa, pane vamwe vanozikamwa mumurumu kuti unoomesa, zvokuti mwanasikana wanhu munamadzi dai baba munini vaive vasipo, kana dai bhudhi vaive kwa baba muniki vasipo. Vadikani, wadireiko kuita shasha yekushungurudza hama yenyu chiroorwa? Ende andozika kuti akanga atotaura kuti achadi ndiye anotanga kuputsa patafura nokuramwa nokubuda. Maramwe iko imi wozoongororawo zvitarisa utona kuti kana ivo vakewo chaivo kutumbura hapana kana wana akaroorwa. Inhau yeshaisano, ngatisaite ishaisano. Kana iye wacho anoramwa iye anenge asina kana kumboroora kwakatora iye wacho achigere kupedzisa. Asi vakwasha vauya, murombo munhu havigwaro mupenyu, nzeve dzinonzwa hadzirimi. Vanokumbira vagokumbira kuti chazodai tigodai, nemiwo kana makakumbira kuti muchazodzoka mopedzisa, makapedzisa here? Vanhu vazhinji vanobva vakanganwa chazuro nehope. Saka ndozvanoda kuti zvingoonekwa kuti chi hazvidi zvakare kuroora kwekugombedzegwa. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa nababa Sirius. Munoziva kuti kana tiri padare rino chikurira majasi munhu akataura zvinaka. Ndiri kuyakwamurisa maita, tamboitaura nyaya iyi pakutanga, asi dhege haasi kubuwirirana nayo. Nokuti dhege ari kuti hamungazofananidzawo kavawo. Tarisaiwo uyu mukwasha kuti hashandi uyu, anongoitawo zvake zvekuenda kuhoka, anongodiniwo. Ngaarerutsirwewo. Iwewe sababa semhuri, zvinodakadza here vana venyu? Hanzi nokuti upana nesi nachiremba waroorana kapa, imaona mota yachiremba yauya apa, mabva makwidza akaroora. Ko uyu mukwasha wenyu uyu anouya achikupfiririrai nokutora manyowa nokungotiwo marara sei baba? Maita zvakanaka, nokuti tambotaura pekutanga ongo kuti kuroora nokurodza chinhu chemhuri. Musi vatete vauya kuna ana baba
kuti ndine vaeni vanguwo vana baba ndiri kukumbira kuti tingakuoneiwo here musi wakati ndoda kuuyawo nevaeni vangu. Ndipo pamunobva matotanga kutsvaga kuita ongororo nokunzwisisana. Nhai vatetevo vaeni venyu ava ndevekupi? Vakamira sei? Vanoerei? Ko iye chaiye wenyu anomboitei muupenyu? Muzvinzwa zvese izvozvo. Mazuva ano kwaakunyorwa. Poita komiti dare remhuri rinonyora. Sisi Magreta vakuru ndio vakatanga kuroorwa, vakange vakafunda. Takachaja mombe 10. Ipapa hatibve. Chereiye marunjeyayo tichadzidana futi 10. Asi kutsi kwemwoyo tichiziva zvedu kuti manhenda waikama mombe yetsiru. Chinoshanduka kuti hatichachaja yakataja uko inguva. Kuti mazuva ano zvinenge zvaakudai. Kuti vana vafare vese tinochaja mari dzatakachaja tichiziva kuti apa haibude yese asi tinongomupa risti yacho. Mashoko makukutu ekuvaka nditi muri kuzviona zvaona Samaita. Samaita vari kuti zvinozounza mhosho mukati memhuri. Tikabva taganura kuti iwe wakadzidza iwe hauna, iwe uri rombewe kana murume wako irombewo ngaatora pamurombo zvakadai. Samaita vati ngatiitei chibhuku chedu chemhuri. Tonzwa kuchema kwaanoita kuti vana baba pagumi remombe ramataura iri ini ndine zvitoki zviviri kumba handinai. Saka asi chibhuku chiri chimwe chete apa mhuri dzedu dzichanzwisisa kuti aiwa zvinhu zvanga zvakafanana asi gomo rakazodini rakazonetsa kukwira. Tomboya kwamuri pastor. Nyaya iyoyo yanga panga pachitaurwa baba Sira zvitaura Samaita vachitaura panga pachiita pfungwa yanga ichiyama ndiri yokuti kuroora guva. Nokuti zvinozoitika ndezvekuti mumwe munhu unongouya ona ziku list rakakura kudai ongoinda ndichadzoka vaya votsamwa osara nezikwereti rakadai raasina kumbobvisa kana kumbonyechura. Wangosvika akaita tichitanga chiremba mati kuroora rusambo ndo yatinotiroora. Zvinouya hachambotopanopa kana kutombonomara parusambo paya. Chinoitika upenyu hausi hwedu. Chimwe chinhu chaitika uya mukadzidhi. Vaya vanotanga kuti unotanga kumara pausina kumara. Ndizvozvo ndo nhau dzaibuda mavhiki akapera. Tanga ipo paya ende yava nyaya manje yababa vaya nokuti vakangoti havasi serious yavanondichaja iyi de vachiziva zvandiri vaindichaja mari inodini inoenderana nekuwana kwangu. Saka patinorooresa vana zvechokwadi hachisi chinhu chokuti unoti ndakatarisa ningi unoona ningi unoita sei ningi wakaita sei, asi iwe woga uri kuda kurerutsira even kugara kwemwana wako, kugarawo futi kwemukwasha wako. Nokuti hausoda kungotora iti nokuti chiremba kana kuti CA wakauya akabhadhara zvakati saka iwe ndakuonawo kuti handidi kutaura ningi vamwe vari kurwadziwa mwoyo zvakadai basa rako ndirakati. Ndinongotaura ini kazhinji kwatinobva komiti yamataura Samaita inoitwa kumusha kwedu kubva kumwana wababa munini wekupi. Vanhu vose vanoungana tobvunza iye muroorwi kazhinji nana vatete unofunga kuti unei, unofunga kuti kune chi, kuti musaita kutarisira zvepamusoro-soroka munhu asina. Isu kana tanzwa kuti hama yatinotamba nayo unoona kuti hauri serious kuti unotamba alright, saka ngatichidai kuti munhu asari achine hunhu hwake. Ndizvozvo mashoko makukutu chaiwo. Nekuti pabuda shoko rekuti munhu asari aine hunhu hwake, dignity. Munhu ngaasari aine hunhu hwake. Nokuti kune vamwe wakwasha vanoya kuzorora anobuda kaunge kanhiyo kanaiwa nemvura. Mati mamboona nhiyo yanaiwa nemvura? Tumapapiro tuyo tunenge twanamatira neganda nekuti mamufumura ati mati chakati tinokumbira vana baba apa hatinai, chakati tinokumbira vana baba, mukati chakati tinokumbirawo, tombobuda panze vabuda pazhepai vanodzoka hapana chafamba.
saka ngatiregei kurerutsana kusvika pakadaro. Ngationei zvinogoneka nezvisingagoneke, asi roora rinokosha. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.